Mukomana Shimuri sei zvenyu? Inini ndinotongofarira mapurogiramu enyu. Ndati ndinge ndichiuya nenyaya yangu muzuva ranhasi because ndikuda kuti munge muchisheya nevedare renyu zviri pasi pemwoyo wangu. Inini zita rangu muchanditi Rumbidzai. Ndauya pano nesekireti yangu ndiri kuno kuIreland uko kwandakasvika muna July last year muna 2025. Ndiri kushanda as a caregiver. Saka muna last December uyu achangobva mukupfuura upenyu hwangu mukoma ndikangoti ndipo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndasvika pamharadzano dzekuti ndinge ndichizopesana nemurume wangu even though asina chaanoziva. Nhasi uno tiri muna February kudai ndiri kuda kuti ndinge ndichiita revenge yangu ende ndiri kunyatsokuibika zvakanaka zvekuti ndinotobuda ende pandiri kuenda kumusha muchazviona zvenyu. Murume uyu muchazongonzwa zvichinzi kune munhu akazvisungirira mushure mekunge aendesa mudzimai wake kuIreland. Mubva machizoti vakadzi tine mwoyo yakaipa munhu achiita zvakadai. Zvose izvi zvandiri kuronga zvakatanga muna December last year. Murume wangu ndakamusiya kuZimbabwe, ainge achigara kuSouth Africa pose apa. Iko zvinozvi anoti kana akataura zvinyaya zvake ndinongopindurawo but handisisina hangu hanya naye. Tainge tiine urongwa hwekuti ndichamutora ndobva ndachizouya naye kunoko, asi sezvo mukoma ndiine njere dzakapinza kurodza chaizvo ndakabva ndachizoisa spyway pafoni yake ndichiziva kuti murume uyu haana kuvimbika nekuti ndakambomubata achitaura nababy mama vake apinda mubathroom nefoni. Ndikazvibvunza kuti munhu uyu apinda nefoni mubathroom ari kuda kumboita nezvei chaizvo. Kuzonotevera kudai ndikanzwa munhu ari busy achikurekura zvake nababy mama vake. Saka ndaisa spyway kudaro mufoni make. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichizoheka foni yake WhatsApp. Zvimwe zvinhu ndaitozviona but ndaiti kana ndikada kuti ndinge ndichirekodha macalls yaibva yati access denied. Ma-SMS aipinda aingova ma-SMS ma-please call nei. Saka ndakaona kuti zvainge zvisiri kubatsira. Ndakabva ndachizowina but ndakabva ndawana mhinduro yandainge ndichitya. Handina kutotamba Christmas zvakanaka. Ndakazototamba Christmas ndakadhakwa ndatova neboyfriend nekuda kwezvakaitika but munhu wacho munhu aripo ndevamwe baba vechikuru, so ndichakuudzai zvose. Saka ndakataura neimwe sister yangu ndikabva ndamuudza kuti ndikuda kuti ange achiheka mafone numbers emurume wangu. But sister yangu akabva achizoti tikangogara tadaro pamunongonoisa WhatsApp mufoni menyu kwavo bangukuru foni inobva yatoramba kutoti log in kuWhatsApp. Vanobva vazviziva kuti pane chitsotsi chiri kuitika. Saka vakabva vati okay, ndava kuendako kwavari ndichitsvaka nzira dzekuti ndinge ndichibata foni yavo. Akabva achizoenda ndokubva achizondiudza kuti ainge akwanisa kuisa WhatsApp mufoni make yake. WhatsApp ainge atoibvisa ndokubva achizonditumidzira foni ikauya kuno kundikaenda ndikanoikolekta. Ndiyo yandiri kushandisa. Saka ndakabva ndachizosangana nemamessages akandirwadza. Ainge achitotaura naamai vake ende vainge vachitondinyeya vachitumidzirana mavoice notes everything ndinazvo paWhatsApp because ndiri kungoti kana vakataura zvavanenge vataura mumafamily groups avo ndainge ndisingatozvizivi kuti ndiri mune rimwe group refamily but vane rimwe group ravo ravakagadzira kuseri ende kutori neumwe mukadzi akatoiswamo mugroup musikana. Handisivi kuti aripi zvake but vanoita sekunge ndivo amainini vanhu vanorongerana kunzouku. Shuwa ziya rangu enini kuuya kwandakaita kuno kuIreland kuti ndinge ndichizogadzirira umwe mukadzi manje kuti ange achizouya kuno. Hanzi zvavari kuda kundirongera mukoma, hanzi kana iye auya kuno murume wangu then kana akawana mapepa ake obva achizoti divorce, ava amainini vobva vachizokwanisa kuuya kunoko. Saka vainge vachitotaura vose vachitondinyeya manje.
Mukomanashi navamwene vangu vachiti, mama, inini ndikuona sekunge Rumbidzai uyu ava kutozvikudza nekuda kwekuti akaenda kuIreland. Ivo vachiti, hauteereri, ndakakuudza kuti siyana naye munhu iyeye, tarirawo kuti wakayambutsa munhu. Ndakakuudza paya kuti musiye ende usambobvuma kuti aende. Iwewe tanga waenda, hauteereri. Iye ainge achiti hachanditeerere, uye zvekare ari kutondiona sekunge ndisisiri kana chinhu muupenyu hwake. Handisi kuda kuenda kuIreland ikoko kusvika name hidden amainini ava vava nepamuviri. Uye zvekare ari kutoda kutotsvaga umwe kuitira kuti amainini ava vakaita sekunge vanenge vatadza kuita zvaanenge achinzwa kuda, zvichireva kuti tinenge tava vatatu. Varume imika amuhle Mwari zvokwadi. Ende akange akatonyora kuti uyu zvichibvirwa ini kuti ndichazongovapo ndiri paground, ndiri wekungodyiwa mari chete. Mwana wemuyera shava iwe. Saka chakanyanya kundidya ndichocho Mukomanashi, chekuti vanhu ava vanotoragidza kuti vanotongoda kungondishandisa. Ende vamwene vangu vainge vachiti, mwanangu, uyu Rumbidzai ndiri kutozviona kuti chidzenga, siyana nacho chidzenga ichocho. Kana iri nhau yemari, unoenda unoita urongwa hwako nekukasika. Kana ukada 3 ukada 5 zvinenge zviri kwauri, asi tanga waendako. Ndinoda kutenda Mwari vakaita kuti ndinge ndichikwanisa kuona zvose nekunzwa zvose zvandanga ndiri kurongerwa nemhandu dzangu. Ndakati handidi kana kuenda kumusha paChristmas, ndaiki nditori nemazistress angu. Saka pari zvino zvimukoma ndiri kutoda kutoti ndinge ndichiitira baba ava vandiri kufambidzana navo kuno kwandiri. I'm going to get pregnant and maybe I might be pregnant already because handisati ndatevera zvaFebruary uno. Ndichazoya neupdate handiwanzo kudarika 10 ndisati ndaenda kuperiod. Saka I hope kuti by 10 ndinenge ndava kumaperiod. Kana tava muna March ndichazokupai update yekuti ndine nhumbu here kana kuti hapana nhumbu. Saka ipapa ndikuda kuti pandinodzokera kumba ndidzokere kumba dumbu ratokura zvekuti acharohwa neshock of his life. Ndichatomuudza kuti ange achiuya kuairport kuzonditora kana zvichibvira namai vake. Hama dzangu dzava kutoiziva nyaya iyi kuti ndo zviri kuitika. Ndinovatumidzirawo mascreenshot sezvo tiine rimwe gurupu redu ratiinaro, takatogadzirawo redu because iye ainge ari mugurupu medu. Saka redu ratakagadzira ndo mandinoposta zvose izvo zvavanenge vataurirana pamusoro pangu vachironga. Manje havasi kuziva kuti vakanyangera yaona. Ndiyo revenge yangu yandiri kuronga iyi. Muchazosara moti vanhukadzi tine utsinye, asi imi ndimi munotanga neutsinye hwacho, imi vanhurume. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatiitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi munozosara moti tine utsinye but ndimi munenge matanga nazvo. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi zita rangu ndinonzi Chantel Mukomanashi. Ini nditori suicidal nekuda kwezvandakaitwa nevamwe baba avo vandakasangana navo kunoko kuTikTok. Mukoma, I used to watch your videos like now and then ndichikomenta. I don't see your post anymore. Anyway, zvandiunza pano Mukoma, nditori nedepression. Nditsvakireiwo chimufesi changu very fast please. Iro rinogore risati rapera. Ndoda kuti ndige ndichipinda muna 2026 nditori nemunhu mutsva because ndine rimwe depression iro randiinaro. Yeino nyaya yangu Mukoma. Ndakazosungwa ndatova muUK nechandakasungirwa to this very day handisi kutonyatsokunzwisisa. Ndokubva ndarohwa deportation apa ndava neban papassport. Saka kana ndikazoenda ndikanotora imwe passport
bhani yandakapiwa yekuti handichatendedzwe kuti ndige ndichipinda muUK for the next 9 years. Bhani iyoyo mukoma inongoramba iripo here pane imwe passport. Let's say ndikada kuzoenda kune dzimwe nyika kwakaita sekuna naOman, kuna ex baby daddy vangu vakanditi uya kunoku kuOman, kana ndikada kuendako hazvizoonekwi here papassport yangu, kana kuti ndikawana imwe mbinga inenge iri kuEurope hazvizondikanganisiri here machances angu ekuti ndinge ndichizokwanisa kupinda muEurope zvekare. Mukomana ndakasangana neumwewo mudhara wechikuru, takasangana paTikTok mushure mekunge ndatomboposta tumavideos twakati one day twakatombotrenda. Mamwe mavideos acho akatosvika muma170,000 views because ndainge ndichiposta ndichitamba you know hapana pandingazoti chikounemo if you know matoigeta nyaya yacho. Saka baba ava vakabva vachizonakirwa neni, vakabva vachizondiudza kuti vainge vachindida, vakatanga kunditumidzira mari yavainge vachiti yainge iri yemaintenance. Vakandiudza kuti ivo vakashayikirwa nemudzimai wavo. Mwedzi wega wega ndakatanga kutumidzirwa mari, dzimwe mari dzavainditumidzira it was not even necessary because munhu ainge achida kuhwina baby. Ndainge ndava kutogara kwangu ndega kubhadharirwa renti, manails, mawigi anodhura, inewo semu ama 2k. Mukoma baba ava ndakavaona sekunge vakapusa, kunze kwekuti ndige ndichifokasa navo ndakabva ndatoona kutoti saka timu UK vanenge vatoripoka pakutoda zvechokwadi. Saka painge paine vamwe varume vandaitoona kuti vari kumhiri kwemakungwa avo vainge vachimbokomenta ndobva ndavabloka. Ndakatanga kufamba one by one, vamwe vainge vakanditumidzira mamessages ndikasaresponda ndichiti hai, vachinditumidzira manamba avo ekuchando ndichitanga kutaura navo. Ndakasvika pakudanana nevarume 5 at the same time. Vose varume ava vainge vari kuUK. Handizivi kuti murume uyu wandakazochata naye akazviziva sei kuti ndo zvandiri kuita. Apa ndainge ndiine vanhu vangu vandainge ndichitofambidzana navo. Ndaitoti zvangu ndakarara pabed ndichitaura nevarume 5 vose ndichivaudza zvinhu zvimwe chete, ndakusuwaided. Apa ndichitotumidzirwa messages. Pane pamwe pandakamboposta status, maybe kuda ndiko kwazvakazobva after tatochata because takaita a court wedding. Apa mukomana nekusaziva dai ndakaramba ndine zvimwe zvemacontract zvandakasainiswa. Saka pandakazoenda kwalawyer ndava kuti inini I am your wife, saka tinofanira kuti tinge tichishare maproperties ako awinawo ikoko kuUK. Akangoti kiki my boy, ndokubva atongonyarara zvake. Ndokubva ndachizoenda nawo macontracts mumwe atakasainirana. Saka lawyer ari kuti hapana changu sezvo ndisina chandakapinda nacho mumarriage, hatina chatiinacho, tine zero, we don't have anything. Saka handina chandinokwanisa kuwana kubva kwaari. Saka nekuda kwekuti ndakasainiswa zvemacontract izvozvo handina kunge ndakaverenga kuti kana ndikazomuramba ndinokwanisa kuzobudawo nesomething. Ndakatofara ndikati baba ava ndava kutovaendera kukoti, ndichatonzi ndatova nemaproperties kuUK. Vakangwara kwazvo. Saka pandakaposta status ndakakanganwa kuita hide hanzvadzi vatete vemurume wangu, ainge ambori murume wangu because we have since divorced zvaizvezvi. Saka vakangondibvunza kuti ko ndianiko ari pastatus, ndikabva ndati ndevamwe sekuru vangu. Pasina kana mazuva mukomana ndo pandakaona munhu ava kungondinyararira. Ndakabva ndati ini ndava kuuya ikoko even though mwedzi yatainge takawirirana yainge isati yasvika. Akangoti nemari yandainge ndiinayo mukomana ndakabva ndatenga maplane tickets angu kuti ndinge ndichiti svondo rinotevera ndava kutoenda kuUK ndichiti ina handichatodzoki nekubhaiza kwandaita uku, kana paine magame handichaita, ndichanomaitako ikoko. Saka mukoma ndakakwira ndege zvakanaka kuzonoti ndaburuka muUK. Ndakashamisika ndichitonzwa zvichinzi
pane code red pacounter 4. Apa inini ndainge ndakamira pacounter 4 ndakashamisika kuti code red zvinoreva kuti kudii. Vakabva vanditora vakabva vachizondiendesa kune kamwe kaofisi. Ndikaudzwa kuti mapurisa iwawo ainge ari eInterpol. Vakati painge paine munhu ainge andimhangarira kuti ndinoita zveprostitution. Ndakashamisika nezvakaitika, ndikatombogara mujeri. Then I was deported. Ndikatorwa bhani mukoma ye9 months. Ndakatanga kudedera kubvunda zvekuti pandainge ndichinzi ndinge ndichisaina mamwe mapepa ndaitadza kana kusaina vachindibvunza kuti kochi ndichibvunda. Ndakazama kuti ndige ndichifonera murume wangu mukoma but haana kana kumbodavira phone. Kusvika pari nhasi akatodhakwa. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda kurota paakauya kwandiri akati I want us to have a divorce. Ndakambozvibhilivhisa ndikati divorce hapana kana chakaipa. Manje ndinenge ndatova nemaproperties kuLondon. Ndakabviswa chiri kumeso mukoma. To this very day ndinotomboita nguva yekuti ndinonzwa kana kutoda kutozviuraya. I'm very suicidal. Revenge yandakarohwa nababa ivavo yakandigura kunorira. Zvekunzi uri ama 2K unokanganwa. Iko zvino zvindichifamba ndinoita sekunge ndiri mbuya nehanda kuchembera kwacho nekuda kweBP. Unopedzisira wajoina vanhu kumbanje kana kutanga kuita zvemanjuzu wava kuda kuseva marriage yako. Ndo nyaya yangu mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ama 2K wose hunopera nekuda kwestress. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Zita rangu ndinonzi Tatenda. Ndauya pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Tine vamwe sekuru vedu ava vainge vaini hunjire vakati vashaika ndokubva kwachizosara vamwe bamunini vedu munin'ina wamudhara uyo watakazotamba yakapenga. Saka vainge vava kuda kungoita carry on nekuti dyira nhaka yababa vedu, because baba vedu vainge vaine mombe dzakawanda apa vainge vaine mapurazi zvekare, because baba vedu vainge vachiita zveZANU-PF, vainge vari mucomrade vakatoenda vakanorwa hondo. Isusu tiri kunoku kuAmerica mukoma vainge vava kuda kutora purazi rekwaMurewa nedzimba dzemutauni. Apa baba vangu mistake yavakaita ndeyekuti vakafa vasina kusiya vanyora will. Apa havana kunge vakaroora, baba vangu vakangofamba vachingoita zvekungomitisa. Saka takaita nguva yakareba sevana tichivenganiswa zvekare nehama dzainge dziri kuZimbabwe. Baba chavakangoita ndechekuti pavakaona kuti nyika yoenda kumawere vakabva vachizoita kuti vana vavo vange vachizova vari kunoku kuAmerica, ndiko kwatiri kuno. Saka inini nekuda kwekungogara ndichiona maprograms akaita sana Sly nana Drumas ndo pandakabva ndachizoita come up neplan. Kekutanga ndainge ndichitoda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvechokwadi, toenda kun'anga. Ndakatombotenga mafoni numbers ndichiti tinoenda kun'anga tonobvunzira kuti ava bamunini vainge vava kutitorera nhaka yababa vachiti nekuti ivo ndivo baba vasara, zvinhu zvose zvinofanira kuva mumaoko mavo, toita sei navo. Saka ndakazongozvinzwira nungo kwemakoreo akati kuti about 1.5 year. Ndakabva ndachizoronga mushure mekunge ndamboenda pane imwe program kuFacebook, vanhu mucomment section vachiti madrama. Ndikati kana zvichinzi madrama zvinhu zvakadai, ko kana kuri kunzi tikaronga tikati tinge tichitsvaka vanhu vanotibatsira, takabva tachizotsvaka imwe n'anga iyi yainge itori n'anga yechokwadi, but ndakataura naye pafoni ndikati ini sekuru mumatare tichapinda, but mumhuri medu mune nhunzvatunzva irimo, ndoda kuti tinge tichiita mashiripiti. Ndopa ndakaona kuti madrama anokwanisa kana kutongoitika pajekerere vanhu vakatongobhilivha. Saka mudzinza
takabva tachizotsvaka vanhu vainge vachida kuti vange vachizoita sekunge vanobudirwa kikikiki, munhu kutoita sekunge ari kutogwina achibudirwa zvefeki. Pane imwe hanzvadzi yangu, mwana wevamwe amainini avo vainge vari girlfriend zvekare rababa vangu, ndiye akazopotsa atibatisa manje patainge tava kuzimu pagarwa dare tiriko kumba kwavo pamunini. Akabva achizotanga kuseka because chakaitikapo ipapo pane umwe muzukuru zvekare ainge oita sekunge anobudirwa, muzukuru uyu ari mwana wemwana wavo ivo bamunini. Saka pakunobudirwa paya hamenowo kuti akazvifambisa sei, because akabva achizonorasa mhepo, akabva achizoti kurasa mhepo, arasa mhepo kudaro. Saka vamwe vakabva varamba vakashingisa zviso, but imwe sista yangu manje kuzoseka kwaakaita ndiko kwakada kuti dhiri ringe richizobuda pachena. Bamunini ava sezvo vari munhu anobhilivha mune zvechivanhu stereki, vakatobhilivha kutoti wainge watova mweya wengozi, because vana vainge vachibhidhirika vachiti ndiri kuda zvinhu zvangu, ndamuka ndichibva kumakuva, ndiri kuda zvinhu zvangu. Vanhu vachiombereswa nen'anga zvichinzi omberai nekuti ava ndibaba venyu, mudzimu wababa wenyu wabva kumakuva wauya pano kuti unge uchizotaura nemi kikikiki. Mukomaka vanhu vanoshuta mafirimu kunzoko. Saka ivo pamunini vakabva vachizoti vainge vava kuramwa zvose, vava kuda kuzviisa mumaoko medu. Apa pamba pavo pakange paine kamba idzo dzainge dzakatovigwapo nen'anga nevanhu vanoshanda nen'anga dzacho. Hatitozivi kuti zvinhu izvi zvakaiswa nemasaramusi kana kuti chii chakanyatsokuitika chaizvo, because n'anga iyoyo mukoma, it was for the first time tichitoenda nayo kwamurehwa uko. Kumusha kwedu ainge asingatokuzivi, haana munhu waainge achiziva, akazotozivana nevanhu vaifanira kuti vange vachishuta mafirimu. A few days, ndikangoti 2 days before that, and taitosangana kumba kwevamwe sisi, ndokwatainosangana ikoko tichitoona vanhu vachitodzidziswa kuti kana muchida kubudirwa munobudirwa sei, plus aivapa imwe mvura yekuti kana woita sekunge uri kubudirwa zvechokwadi, kana bhodhi yako zvimwe zvinenge zvoitika unenge wava kutoita sekunge munhu atori possessed zvechokwadi. Saka takazosimuka tose tikatoenda kokwamurehwa, but takazonoshamisika pamba pavo bamunini pava kubatwa kamba idzodzo. Takamubvunza kuti ndedzechokwadi here, because kamba idzodzo dzakazotopiswa, dzimwe dzacho dzikaiswa mumasaga dzikadzoserwa mumotikari yake. Murume iyeye achiti ainge achida kuenda kunozvirasa musango, akati no, ikamba dzangu. Saka pakatoitika rimwe shiripiti rekuti takatoona kamba mhenyu ichitobatwa. Ivo vakatofungidzira kuti zvechokwadi zvinhu izvi zvainge zviri zvinhu zvavo, because vakatopererwa pavakaudzwa kuti ko baba imimi kamba dzamunoshandisa muri kudzishandisirei kamba idzo dziri kuzorara futi nevana venyu? Vakati handina mushonga wandakambobata. Ndokubva tachizotenderedzwa tikazoendeswa kuseri kweimwe hozi, ndokubva zvachizonzi pange pachizocherwa. Pakacherwa mukoma, ndikati maybe half a meter kudzika muvhu ndo makafukunurwa kamba mhenyu dzainge dzichitofamba. Zvakashamisa vanhu vakawanda, but n'anga iyoyo yakatiudza kuti masheripiti. Zvakaita kuti ndinge ndichizova zvekare neumwe muono nekufunga kuti kana zvinhu zvakadaro zvichiitika, saka nyoka dziya dzimwe dzatinoona dzichibatwa dzinenge dzitori nyoka dzechokwadi. Ipo paya patinoona nyoka, but sometimes kuda zvinenge zviri zvemashiripiti, munhu anenge aine nyoka yake but zviri zvemagic. So ndo zvakaitika mukoma kuti tinge tichizokwanisa kuzotora upfumi hwainge huri hwababa vedu. Kurudziro yangu ndeyekuti kunana baba kunzo uko, make sure kuti musati mafa munenge muine will, nekuti zvinozonetsa, especially pakaita pano pekuti unenge uine madzimai akawanda, because vana amai vedu ndivo vakakanya zvinhu.
vainge vari vanhu vaingorwa, havana kumboita nguva yekuti vaikwanisa kugara pasi kuti vange vachironga zano kuti zvinhu izvi zvasiyiwa toita sei nazvo. Vaingorwa, but chatakazoita isusu sevana takakasika tazviona kuti no man, ruvengo urwu rwatiri kuita, there is no need for that. Plus nekuzovawo tiri kunoku kumhiri kwemakungwa, umwe neumwe ainge aine upenyu hwake hwakanaka, saka takazongozvidzora nekuda kwekuti tainge tava kuda reunion, tikabva taona kuti vana amai vedu ndivo vainge vari dambudziko, vana sekuru zvekare nedzimwe hama idzo dzainge dziri hama dzababa. Saka ndonyowani yatakaita iyi mukoma, itori secret yandiri kutosheya nemi, secret yemumhuri kekekeke. Hazviiti, asi dai zvaita ndaikuudzai zita rababa vangu vainge vari mucomrade, vanotozivikanwa chaizvo. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangouma hazvo vedu we, yei pakaipa. Hanzi takashuta firimu kwamurehwa uko, munhu akaita sekunge ari kubudirwa nemweya wengozi. Izvo hapana, aingova mafirimu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri first year student pa university, ndinobva kumasvingo ndachinja kwandinobva, saka muno muHarare ndiri kugara ndiri ndega, handina kana imwe hama yandiinayo muno muHarare, saka ndinogarawo pamba, but imba yacho yakaitwa a student accommodation. Pamba pandiri kugara mukomanashi, pressure yacho yakanyanyisa. Ndiri munhu ari very highly intelligent, nazvino ndinokwanisa kuita misikanzwa yangu ndichiita, but ndinenge ndichitoverenga nekusite. Vamwe avo vandinogara navo vanoti ndo upenyu ihwohwo hwekuuniversity, we are going to grow up and get over it. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Inini kumhuri kwedu kwatinobva, I am very poor. Dzimwe nguva ndaikwanisa kana kutorara ndisina kana chandinenge ndambodya chisvinu, kungoti ndige ndichingobatawo zvangu dumbu nekungopodza nzara. Saka vamwe vasikana avo vanogara pamba pandinogara vanenge vachimhanya nematakaway, mafresh chips, zvakangosiyana siyana. Pamba pandinogara mukoma panogara pakazara motikari, mablesa, mbinga dzine mari vanouya kuzopika up mastudent. Saka I was tempted. Iko zvino zvindine vamwe baba vandiri kufambidzana navo. Baba ava munhu ane mhuri yake, but pane zvimwe zvinoitika kana ndiinavo. Ndinoti kana ndiinavo kubva the very first day takaenda tikanorara kulodge, because pamba patinogara hapatendedzwi kuti maboyfriend ange achisvikapo. Saka takabuda tikaenda out kuenda kumba kwavo zvainge zvisingaiti. Takati tapinda mulodge, ndakanzwa bvudzi rangu kugodzi uku richimira ndichipindwa nechando. Vakanditarisa, vainge vakandibata ipapo tichiri takamira tichitohagana tichitokisana. Vakangonditarisa vakati are you okay, but handina kunge ndakamboita like any movement yekuratidza kuti pane zviri kuitika kwandiri. Ende bvudzi kumira kudaro, it was not excitement yemunhu ari kuda kurara nemurume, but raitova rimwe zivhiye randisina kuziva kuti rakabva nepi. Vakangobuda panze, vabuda panze kudaro. Pavakadzoka mukoma ndakanzwa kuti vainge vachinhuhwa bute, because vachingopinda mumba ndakavahaga. He tried to avoid me. Pandakanovakisa pahuro apa ndikatonzwa kuti vainge vazvizora bute kumeso kwavo vakapukuta, because ndakatonzwa kutovava mukanwa mangu, kuri kuvava kwebute fodya uye nekutonhuhwa fodya. Murume uyu haasvuti fodya, ngahanwe doro. Ndakamubvunza ndikati naiwe ko, why are you smelling and tasting like bute? Vakati bute
inini handiti zvechivanhu. Saka vainge vava kutozvidhifenda. Ndina kumboti vanoita zvechivanhu but vakatongozvidhifenda vakati inini handiti zvechivanhu ini, why would you even think kuti ndingaita zvechivanhu? Ndikati handina kuti unoita zvechivanhu, ndangokubvunza kuti you are tasting and smelling like bute. Vakati no, you are wrong. Ndikati iripo. Saka tarara mukoma ndakarota upe dzinotyisa. Ndakaona murumu matainge tiri makapinda umwe mukadzi ainge ari weblack, ainge akashama but akangopfeka zijaketi rainge rakareba raisvika kutsoka dzake. Saka akange akangomira akanditarisa inini neziso reruvengo. Ndo pandakazorota futi dzimwe hope. Ainge atori pambedha akarara pakati pangu nemurume uyu wandiri kufambidzana naye, but akanditarisa neziso riya rikundivenga. Pandakamuka mukoma ndichida kuenda kubath. Saka like after we had done romance, hembe dzainge dzingoriwo pafloor, takangodzisiya dziripo pafloor kudaro. Ndakangoti ndichingonotsika pasi ndakanzwa sekunge ndakatsika nyoka mukoma yainge iri mutrauzi ravo baba vandinofambidzana navo. Ndakatonzwa kushinyira. Pandakangotsika kudai ndopa akabva amuka akabva anditi where are you going baby? Ndokubva atoti ainge achida kundiperekedza kubathroom. Saka ndakanovhunduka nekuscreama. Akangomuka ndokubva atongondisimudza akandiendesa kubathroom. Ndikamuudza kuti mumba mune nyoka. Akanditi nyoka ipiko, mumba muno hamuna nyoka. The weird thing, akandivharira mubathroom ndokubva adzokera kunorara. Ndakatomboita nguva mukoma ndichiti maybe munhu ari kutsvaka nyoka. Ndakazotonzwa munhu ava kuridza ngonono. So it is very strange. Ndikuda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti naimi ndoita sei naye murume uyu? Ndomuramba here kana kuti tongoramba tichidanana? Ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, zvazvinotyisa. Hanzi ndo izvo zvavakasangana nazvo. Ngatitaurei navo mucomment section. Maybe munhu wenyu uyu akaromba, maybe akaromba. Mahwani. Ngatisanganei zvikare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.